Tora, ouvem, funeral. Ladies, this is what we found where we are working or taking over from someone who is Zimbabwean like us. Some people are so dangerous. Some people are so dangerous. Look at this. There are names of all the people who works here. They were put in the tins, these tins, with names. Image, you know what she's saying? Zochisa. One is Bodorich. One is Bodorich. Name one won't work. Tachikana show. Tachikana show. Kune vanhu vachiri kubelieve in things like this. In this day and age. Shua. Kana kuti titi zvizvo zvizvameno zvinofufunyuka. Mashura akadai so. You know when I hear people say, people are saying our names, which I never believed. Till today. Everyone who comes to work here, the name is in the team. Yeah, we decree. We declare and decree kuti izvi kaizvi hazvina kana nematuro ese pamberi pamwari. Hazvina kana nematuro ese. Ende munoziva zvinotyisa. Hanzvisa ndakamboona zvakadai so in my life. Hanzvisa ndakamboona zvakadai but hazvisi kutombondivhundutsa. Ruzhinji tozviona tichifunga kuti it's not real. Tichiti ndi African movie. Iyo African movie live on FM. I can't just believe this. No, to me, Ronald's and Tilda. You know, I'm not talking about my Tilda. What to tell them to dream about this? Jesus. Mazita Mufungi, what name is Tavana? Hana, Mino, Hansi Mutasa, Hansi, Anna, Nico. To my paper, watch what was shrinking. Later, Pansa, I'm not so wearing. For good, I'm for. Unoziva vanhu ka katingonamata zvakaiswa kare zvanga zvaora. Someone was just doing a thorough cleaning and found these things. Sure. Imagine kuti kana kuti zvanga zviri zvekuti chiko munhu asadzoke pano asapiwe basa pano hatitozivi. Iye agare ndionerewo mashura aya. Sure. Mashura akapfeka petticoat. Zvakaoma. Hameno nai vanhu munofunga kuti tingazviite sei. Zvinorasirwa pai zvinhu zvakadaiso. Nechibhodhoro zvinonzi wakaiswa muchibhodhoro zviya izvi. Aya mazita Mutasa. Mutasa aniko zviri muchibhodhoro. Imi kaimi. These things are real. Hanzi Mutasa Anton. Anton, I think she called by Chagas from Bodore. She don't ask him to ask her to go to some Bodore. Yes, Sarah Jess. Tirukum Sunungura. Tirukum Sunungura. Mama, stay daddy, moi, mama. Yes, you. And they're footing her. Some people are just so dangerous. Boyfriend, your guy, yes, it's a Martino, sir. Eh? In England, imagine ladies, in the UK. This is happening. This one, we don't even know what this is. It's soft. It's very soft. We don't know what it is. This one, your boyfriend was on top there. These three were underneath, behind all this junk. You see this junk? Yeah. I had to take out all this junk for you to find out this. Oh my goodness. All that junk. Mwari ngaatibatsire vanhu vamwari mumabasa matiri kushanda omu kushanda nekufamba naJesu tachora sauti ichi yataisai kuzvifumura. It won't work anyway. Tiri vaJesu takadhikleya upenyu hwedu kuna Mwari, saka hapana ari matiri mukuru kupfuura wepano pasi. Zvakaoma. Ndonyaya iri pano, ladies.